people vakaipa nhasi hapana kumira musha saizvizvi ndambokumbira duri ramai guru rari chimboshanda izvi duri ramai zvii sei madzoka Jekwo. Lapo. Atira uzota masipotsa acho. Sapa ndizite zvakanaka. Era tokuidzira zvona. Dzukuru zoni batsi mjekwi. Dovi kare. Chikapu. Kana plate today. Kana eat that plate. Atengena simple plate. Saka pa zvicharudzwa zvese zvamuri kuona izvi zviyo izvi handiti kutswa ukuku ihundi tasaimone hundi ndo zvazvinozoita panana vari kubvunza kuti zvotswirwei samona zvikakangwa apa ini ndikwaije ngudorire vanhu iyo ndo inonzi hundi inofanira kubva iyo yamuri kuona ichirudzika icho ichibva iyo asazvarudzwa amozviona saka kutotswa kuti hundi yese igobva iyi hundi inobva zvinosara zvachena izvi asati zvapera kuprocesswa izvi ilong process vanhu vamwari hanimozviona saka ihundi yese yamuri kuona iri kubva iyi kusvika zvachena hundi ichibva yese ndo patinoti sadza racho rakunaka manje izvo mozviona example yavangoita zvayo but havasi kurudzira umu saka vari kutswa zvese izvi zvimabhaketi vari kutswa wesa umu zviyo haisi nyore kana kuti zvichizoshogwa mona zvakaita seka white seka ichi nhasi vaninoona saka tarisai muone zvakaita izvozvizvi izvi zvinenge zvino inonzi hundi ihundi ye saka tofanira kubvisa nimaona kuti pandamenya chamenyeka kudai ndikadaiwo so chamenyeka nditi saka vanouya voisa muchainga vaisa muchainga vozvikanga vapedza kukanga ndo stage 1 yacho kana zvakuda kugadzirwa natuta right vadero votanga kukanga vanokanga nendiro ukanga nechipunu ukakanga nechipunu hazvibudi zvakanaka vanokanga nechindiro ndo chavanoshandisa pakukanga kusvika zvaita saka hautombomiri ipapo zvouya apa from kupora tazvidivide zvoinda apa pamuri kuona izvi zvabva apa pakupora zvakuinda uku hamukuona kuti kwazvazotswiwa uku zvakutanga kunyatsoita chiredhi hanimozviona chiredhi chacho chidii chobuda uchisarudza zvaunenge waonawo zvichina zviredhi chaya zvamenyeka from ikoko kuredhi iyi iri kubuda uku from kwatabva kusvina ukoko vouya vorudza ihundi iyi zvewaitishi iyi isvina yese iyi yamukona ndo hundi iyi ndo svina yese iri kubva zvinozobudazvo nezviyo zvimwewo zvishoma but isvina iyi ndo ine ichibviswa kutira kuti ufu hwezviyo hudlike hanimozviona isvina izvi iyi ndo marara acho atinenge tazobvisa aya isvina yese yamukuona iyi ndo hundi wacho hwese warudzwa zvadero manje mandikuya zvadero manje vorudza kana varudza zvozopedzisira manje zvoiswa mumasaga unoona hundi huya saka isusu manje hune hundi saka kana yakadai hauryiki kudai harimona kuti zvezvine svina right izvi zvakaita zvishoma izvozvo ndotora dumutswa wangu ufu ndopinza nditi uku manje kwacho kunoita kwekutsinga ndodai saka indatova nesvina ndofanira kuti jebva panapa ndofanira kutogeza kawanyara unogara pachistura zvitenda hazvirambidzwi hanimozviona ndotanga handiti ka tikutswa unenge wanyara guys kana wogara kudai asi nyoresha saka vanhu vanga vachibvunza kuti sei muchiita seizvozvo tinotanga kuchimenyeka tichitswa zviri kumenyeka nimunozviona zvakutsvuka
paipai zvazvakazara hundi ndo hwewhite wamukuona iona tasaona zviri kubva zvewhite ndo zvatiri kumenya neduri anozviona izvi ndo zvichanorudza mama izvo zvavari kurudzawo kwezvo saka mama akarudza first round iye asecond round vanodzokorora ruviri kuti hundi yese ibve vari kuzviona zvari kuita izvo saka paisecond round ndichakuradzai kana vakuita first round yeiri bhaketi iri randiri kuita iri taridza mukati webhaketi iri rinobuda hundi yakawanda handimozviona izvi ndapedza kutswa chire rudzoka futa papa zvotonyarisa izvi patokuda ziya hamozviona ndiri kumenya nemutswi ndinotoziziva kuti iko zvino zviyo zviya zvakudi zvaita because hazizofanira kunyanyoita mabandi tapedza ndodii saka ukatadza iyo ndo ichipota ndichitarisa kuti zvatsvukira ire mushi hamozviona izvi zvamenyeka ndadero ndotanga ndatora zikapu iri ndovati kushandisa ndodiwa ndodira munhu hapana chakanaka tadero ndodai taridza mukati hamozviona mozviona kuti svina yega yega iyi ndoyatirichitswa tarisai muone svina yemuzasi iyi yese saiwoni ukatiti ndipei zviyo zvakadero zvisina kurudzwa unoti tichikupa svina iyi chete iyi svina yese iyi inoda kurudzwa iyi mozviona iyi svina yese iyi taraioni ndo hundi yacho iyoyo hariryiki sadza racho saka isusu tinotoita zvinhu zviri perfect hamozviona tararai muone kusviba kwazvakaita saka izvi ndobva pano ndouya kunoku kuya handidi kuzvitsika saka ndinodai zvinhu zvinonzi hazvodi kutsikwa ndouya ndodai kana zvakupera tosimudza tende kudai pane ndiro yatatichishandisa zvedu kuzadza iyi yapa pandika chaibuda vangozviona ndozadza zipoto irori ndichiro iri dzose nhasi dzepano dzapera musha wese handi uko taraione zviri kubuda izvo tarai muone hundi yachoni saka zvopana kusara zvachena kuti mpe wahwechitu achitorudza kudera hando inonzi hundiyo iri kurudzwa namamai ihundi yese yamuri kuona ichiindai amozviona manje saka ise process hazvigoni kuti ndiite shortcut kuti ndatomuka ndototi shega ndingochinda nezvinhu zviya vanobuda ziya moti nyore unobuda ziya wasikana haisi nyore kuita zvinhu mairumbi vari kokoko vari kuitya saka panotoda kutoti kana wotoita zvinhu izvi unotoziva kuti ningi ndiyo ndogona kudedza anozvigona izvi saka ini ndodzoka futi paduri rangu handimaona maoko angu handigoni ngodira zvakadai maoko aya ndo anenge achigama ndakadai kuti sarasika saka ndodai ndimunozviona ndodai kaonawo zvitanda ndobvisa mozviona duri rangu tati izvozvi zvasa zvatswiwaka hamozva zvinezvi zvakaita kuti akawhitish ndotora mutswi wangu ini ndiri kungotswa mama vadi vachirudza moiona hundi yayi tararai moni tararai zvairi kuita kuwanda kwayakaita mozviona ndosvina yanda ndichitswa iya maiona yose saka imimi manje hatizogoni kuti munhu ndimuti akatotiti daiwe chiuya nezvezvizvi tisina kugadzira sezvizvi hazvizoiti mind you futi zviyo izvi zvinde zvegore rino svina iri kumabhedhoko unoiona zvamenyeka kumenyeka kwazviri kuita duri rangu ndikariisa nditi ndinodaiwo nei gumbo rangu rinojegera kuti chi risadzoka kunoko handigoni kuti ndidaiwo pakati apa hazviiti hazvitoiti saka ndoya ndodaiwo ndojegera ndakadai ndochitanga kutswa ndakadai handinozviona manje ndomutswira ndoita ndakagara because ukaona zvakutanga kuita mazibandi it means chi zvaita kati hamozvoni tasai svina yese
Sina muri kuiona hautotariri muchingoekera hazvigoni here kuti iwewe ukabva kumunda wotopura wotorya zviyo hazviiti unochirya svina iyo yese ndatiri kutaura iyi ndatiri kuita process kuti tiigadzire hamuna svina yese ndotswa utombonobika ndikapedza tasai muone zvakutsvukira mozviona vanenge vachivhunza kumacomments zvotsvukira hani mazviona machi hani mazviona saka apa kunonzi kubura kana zvaita toti chibura zvaita takaona svina yacho ona svina ndo yatiri kutaura haugoni kurirya sadza iri kana titaza svina musasi moiona svina yese inorudziwa kusvika yapera kono ndazimuka ndaane simba ini ndapedza ndizame futi kuzadza kama mamwe maviri mairumbi zadza ambofunga kuti chiregai ndichifamba tikati chipesa izvo zvasara izvozvo zvitokotoko maviri avo makondinya kutanga mangwana makuseni atingi masara 4 mama zviona budisai moto ihundi svina taraone svina iyi onai svina iyi ndo yaihundi yatiri kutaura iyi inorudzwa iyi izvi mozviona zvinozochinja from that whitish kuita reddish then zviyo zvedu zvine matype kune zvichena kune zvitsvuku kune zveblackish saka zvakangosangana sangana hakusi kutsva its type of the zviyo zvacho ndodira handiti uyu mugoma azara asi unenge wazara nechi nehundi futi hamozviona so I remember pane mumwe aiti handisi kuda kuti tikangirwe tiite sei saka ina was thinking kuti nyange zvisingadi kuti zvikangirwe asi tikakwanisa kuti hundi iyi ibve vasazoti matipa zviyo zvina kunyatsa kupurwa zvakanaka saka moona hundi yandanichakuudzai muone iyo mozviona hundi svina yai iyo ndo inonzi hundi iyi saka mumwe anenge atindoda zvakadero zvisina mbodi zvisina kukangwa zvakanaka tinongokupa futi it's okay izvi zvakangwa izvi ndakuzvindisa uku kuno uku shuyaone hundi yai tarai svina yese yandachakuudzai svina yese iyi ihundi yese hundi nebasa saka vana kwachitichiga change tapopedza zvebasa zvedu mudheko ari kundibatsira ari palong side apapa dzinofanira kuzosara dzisina mateko ese amuri kuona kudai ndo 2 arikuda kugadzirwa muri kuona ndo turaisi wangu twadabika twatoiva muriwo wangu ndobura bhodho rangu munobhwa kubika ani munoona zvari makaitata kudai tombobisai vakadini hutsi hunoita munomu hunondibhwa ndichakuradzai vamwe mangwana kana ndikakwanisa kuita time yacho ndikumubikira ndanzwa nenyota manje ndoda kuona kuti kwasara masaga mangani edu kugadzira kwasara zvafamba 1 kwasara 1 kwasara 2 kwasara izvi neroro rokugadzira haa pakatoshata 2 nekakota kwako ndo zvasara iko zviyo zvandizvo izvi zvine zvina isingaiti izvi bhaketi takatorisa pasaidi ine zvina isingaiti amira kwazvo vamwana ndokuvara zvangu ini yowe nanzwa nenyota